Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangooma zvovedwe, zvimwe zvacho zvinonzwisa tsitsi. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa. Ndauyawo pano paplatform penyu ndinewo nyaya yangu iyo yandikuda kukuudzai. Inini mukomanashi ndakatongoromba, maybe I can say kuti ndakaromba by mistake. I never thought kuti inini ndichazotovawo munhu anotorarama nemhiko idzi dzeurombwa. Zvakaitika mukoma, ndakatanga ndichaendawo kumasowe ndichidawo kungozama kunzwisisa kuti why is it even though mapepa angu ainge atori bho muno muSouth Africa mandigere mukoma, ndine mapepa ose anodiwa kuti ndinge ndichigara zviri pamutemo muno muSouth Africa. Kana vari saamai vangu vakasouyawo kuno kukujoni a very long time ago. Vakati vauya kuno ndokubva vazororwa nemurume wemuno muSouth Africa, then vakabva vazotoita vana vavo. Isusu tainge tiri kuZim ndokubva tazouya kuno with time aiwa takabva tazotoitawo maresidence emuno muSouth Africa. Saka chekuti saka zvinhu zvaingogara zvichingondinetsa kuti why is it nemapepa ose awa andiinawo but kuti nditi basa rainetsa. KuZimu chaiko mukoma ndiri munhu wekutoti ndakatodzidza kutoendawo kuuniversity, madegree chaiwo ndinawo. Ndaitoti kana paya pandinenge ndaaplya musi wacho wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kuinterview, it's either kombi yandinenge ndiri yaikwanisa kana kungomiswa nemapurisa, then munhu uya anenge achidriver taxi iya obva azama kutiza mapurisa. Mukunotiza mapurisa then kombi iya yobva yatoimpoundiwa, zvobva zvatongokonzeresa kuti by the time yandinozosvika kuya ndinge ndiri very late, ndotosvika mainterview atopedza kuitwa. Then mukomanashi, zvimwe zvaiitika ndezvekuti ndaikwanisa kutosvika pakambani very well in time, then ndotogarawo muqueue. Nguva yangu yaizoti kana yasvika yekuti ndinge ndichizopiwa interview, inini manje ndaibva ndanzi you are overqualified for this job. Makambozvionawo kupi mukoma kuti munhu unoudzwa kuti you are overqualified for this job that you have applied? Ndaitombozama kutopfugama chaiko kutopfugama ndichitoti even though I am overqualified but pari zvino ndiri kungotsvakawo basa so that ndikwanisewo kungowanawo chouviri. And at that time semunhu ainge avawo nemhuri yake, things were really tight mukomanashi, but ndaitoudzwa kutoti kana hazviiti, it is far much better kuti tinge tichipa ava vasina kana experience so that they can also get the same qualifications that you have. Ndikabva ndati nhamo yangu iyi yekunyanya kufunda iyi tararai muone kuti kwayava kundisvitsa kunorwadza sei. Asi sezvisinei mukoma, ndakabva ndamboramwa zvangu ndikabva ndambodzoka kuno kuZim. Pandakadzoka kuno kuZim, mukadzi wangu uyo wandainge ndasiya kuSouth Africa akabva andichita. Ndakarwadziwa mukoma, pain yandakanzwa ipapo handizivi kuti ndingairondedzera sei. Ende chakandirwadza ndechekuti ndainge ndatohaselawo kamari kekuti ndinge ndichitsvakawo airtime. Ndaida kumuupdata kuti ange achindinamatira because kune kumwe kumaini uko kwandainge ndakaenda kunosiya maCVs angu. Saka nekudawo kwemapepa angu andainge ndiinawo kumaini uku ndainge ndakanzi at least ndinokwanisa kupota ndichishanda muZim zvekare nekuSouth Africa, so the chances of me being hired by that mine they were quite high. Ndokubva ndatsvaka chi-airtime paya ndikati regedzai ndifonere madam variko kuSouth Africa uko ndivaudze kuti vange vachindinamatira, kana zvichibvira vange vachienda zvavo pamutsanyo. Already on my part ndainge ndatova ne1 day ndiri pamutsanyo, so the following day ndainge ndazviudza kuti ndinodawo kuwana munhu anondibatsira. Asi at that time mudzimai wangu ainge atori kumba kweboyfriend. Ndakafona mukomanashi, the first time phone haina kudavirwa kusvika yazoenda kuvoicemail. Then ndokubva ndatexta message ndikabva ndati nai my wife, what are you doing? Please wake up, let us pray. Ndakatonyora nechirungu zvekuti pamwe dai ndakanyora nechishona ndingadai ndisina kana kuzomboziva kuti mukadzi wangu ainge achindichita. Saka muchinda uyu waaichita naye paakangoona text message iyi akabva
ango ignore akaita sekunge painge pasina chaainge aona. Ndakabva ndafona mukoma, then murume uyu akabva azodavira foni. Akati adavira foni kudaro, vanhu ava vainge vari pakati pekuita bonde, ndokubva atonyanyisa kuwedzera kuita zvaainge achiita mudzimai wangu, achiitira kuti mudzimai wangu ange achiwedzera kuchemerera. Mukoma, pandakangonzwa mudzimai wangu achishinyidzwa achichemerera, ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndakachema mukoma, zvose zvekunamata zvakabva zvakanganwikwa. Kana kuinterview kuya ndakabva ndati what is the use? Kana mudzimai wangu andifungira mwoyo wakashata kudai, ndokubva ndaregedza kuenda kuinterview kuya. Ndakagara mukoma nashe ndikazviudza kuti never again will I ever set my foot in South Africa again, but nhamo ndo yakazondipusha. But ndisati ndauya kunoku kuSouth Africa, ndakabva ndazofambira nyaya dzacho. Ndainge ndava kuda kukuvadzisa my ex-wife, ndikabva ndaenda kune imwe ng'anga. Ndakati ndaenda kune ng'anga iyaya, ndikabva ndabvunzwa kuti ndainge ndichida kumukuvadza how kanjani. Ndikabva ndati kana zvichibvira mupei kana kensa chaiyo, kensa yemuchibereko, kana kutongomurwadzisa. So ng'anga iyaya yakabva yati hongu izvozvo yainge ichizvigona, ikabva yati kensa tichamupa, tichabva tabloka machubhu ake zvekare, tobva taita kuti ange achiita aya avanoti mafibroids. Ndo akazomuuraya because mafibroids awa akatanga kumera kunze kwechibereko chake. Ex wangu uyu akabva azotanga kumera zvekare muchibereko make. By the time paakazobvuma kuendeswa kuoperation, rimwe racho mukoma rainge rakareba zvekuti rakazotobuda muchibereko, but rainge riine mudzi wacho wainge uri muchibereko. Airwadziwa seiko nawo mafibroids awa. Saka mhiko dzacho idzo dzandakaita mukoma, ndaifanira kuzoti mukadzi uyu paanozofa, ndaifanira kuti ndinge ndichizouyawo kunoku kuZimbabwe. Pane zvandaifanira kuti ndinge ndichizosiya pagova rake, kuitira kuti mweya wake usazongoramba uchindinetsa. But at that time mukoma, ndo pandakabva ndazoreceive a phone call from this other company iyi muone zvenyu. Ndainge ndakasoisa maCVs angu kudharadhara, zvezve zvekungoti uchingofambawo unongosiyawo maCVs. Saka vakabva vandifonera, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichingouyawo just for formalities, and interview yacho vakangoti it was just for formalities, but basa ndainge ndatoriwana apa kwainge kuri kune imwe province which is very far from the province where I was staying. Saka ndainge ndatobhukirwa at this hotel, ndokwandakazoenda ndikanogara ikoko. Ndakangoti ndiri mubhazi ndichienda mukoma province kuya, then ndikabva ndatotexterwa kutoti mudzimai wangu ainge ashayika. Mukoma, ndakangodzima phone because ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichiva involved in the repatriation of her body, since aiva munhu ainge asina mapepa. So I didn't want to get involved pamunhu wekuti ainge akandichita. Ndikabva ndangoti ndezveikoko, inini let me try to fix my life, since iye atofa. Now zvava kwandiri kuti vana vangu ava ndinofanira kuti ndinge ndichivapa a better opportunity in life. Ndakadzima foni yangu mukoma. By the time pandakazobatidza foni, ndakabva ndanzwa amai vangu vachiti ko iwewo wakazvifambisa sei? Ndikati iyi mama, handiti munhu uyu inini naye tainge takapanana gupuro, then inini vaitozviziva kuti I am no longer married to her. Mama vakabva vati but zvawakaita mwanangu zvakashata chaizvo, waifanira kuti unge uchingochema umwe wako uyo wawakazvara naye vana. Ndikangoti ndezveikoko mama, but chandisina kuziva ndechekuti kuti uyu mufi uyu ndainge ndatomupa hasha neshungu. Iye kunyange zvake ndainge ndakamuitira mhiko idzi, mweya wake wainge watozvizorodza. But pandakazotaura mashoko iwayo ekuti ndezveikoko, mweya wake wakabva wamuka uine hasha. Apa sekuru vaya all this time vaingozama kuti vange vachiva get in contact with me, but mafoni angu iwo vaingoti aisapinda. Apa vaingova nenhamba dzangu 1. Iniwo handina kana kumbogara ndakaita that interested yekuti ndinge ndichizotaura navo ivo sekuru ava vekundibatsira, vekundiitira back to sender kumukadzi wangu. So ndakazoti ndongoramba mukoma, ndorota mukadzi uyo wangu uyo wandainge ndakaitira mhiko dzekuti
aite mafibroids muchibereko make. Then ndopandakabva ndazofunga nezvavo sekuru ava. Zvakaitika on this other night, ndainge ndava kutodata this other South African woman uyo zvekare wandakaita naye vana. Saka takati takarara ndaiva ndiri pamusoro pake, then chiso chake chakabva chashanduka chikabva chaita sechiso chemudzimai wangu. Zvinhu izvi mukoma hazvina kumboitika for more than 10 seconds. Pakangoitika like kaflash so ndokubva ndatoona kutoti ko inga wani munhu wandava kurara naye haasi uyu mukadzi uyu wandainge ndava kudhita, but ainge ari mukadzi wangu uya wekushaya. Zvinhu zvakabva zvandivhundutsa ndikati zvinhu izvi zvisati zvaita wese, regedzai nditaure navo sekuru vaya. Ndakabva ndataura navo sekuru vaya vakabva vati muzukuru ndanga ndichitokutsvaka zvaizvezvi, huya izvezvi dzoka kunoko because zvinhu hazvina kumira mushe kunoko. Ndakabva ndadzokera kuZimu nekuchimbidza, but ndakadzokera neflight. Everything that I was now doing ndaitongoshandisa macards ekubasa because the job that I got aiwa mukoma mari chaidzo, mari ndinoita. So I then went back to Zim ndokubva ndazoenda kumba kwavo sekuru ava. Ndakati ndichinosvika pamba pavo sekuru vakabva vatanga kundiudza zvose zvainge zvichiitika kwavari, kurwisana kwavainge vachiita nemweya my late wife because mweya wake wainge usisina kuzorora. Vakanditi ko wakazozvifambisa sei, waifanira kuti unge uchiuya uvepo pamariro pake kuitira kuti mweya wake urambe wakangozorora. But iwewe muzukuru, I blame you because ndiwe wakazomupa shungu mukadzi wako uyu uone kuti ainge atozviradzika zvakanaka, because ainge azviudza kuti iwewe kuti ainge achikukanganisira chiraramo chako zvainge zvisingaiti because iye ndiye ainge akatanga kukutadzira. Saka iwewe chiona manje zvawazozviitira muzukuru, wava kutofanira kutoti unge uchiwanawo zvako zvinokuchengetedza. Ndikabva ndati zviinhai sekuru, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichiita divisi iri ndiro rainge richazondichengetedza. Mukoma, ipapo it was a critical time. Izvo zvekuti unombotanga kurizina painge pasina kana mukano wacho iwoyo. Ndikabva ndagovabvunza kuti divisi racho rinenge richishanda sei. Saka ivo vakabva vanditi mhanya zvaizvezvi muzukuru, mhanya mweya wake uyu usati waona kuti ndo zvatiri kuronga. Ndakati ndichingonobuda mumba mavo, imba iyo yavaishandisa sematare, mukoma ndakaona chimwe champupuri ichi mukoma ndakachiona chiri pamusoro pegomo chichidzika negomo. Ndakabva ndamhanya ndikabva ndanohwanda kuseri kwavo sekuru. Ndikati sekuru, zvandaona panze apa zvinotyisa. Vakanditi chii muzukuru? Apa vaitaura vachitsvaka bvumo ravo, ndokubva vazoritora tikabva tanomira padhoo pose apa ndainge ndakangomira kumashure kwavo. Vakabva vati uri kuona ka mweya wemudzimai wako kuti une hasha sei. Ndikabva ndati zvinondoita sei mai sekuru, imimi manditi ndinge ndichienda kunotenga bhande. Sekuru vakabva vati hapana kana dambudziko. Sekuru vakabva vazobuda panze, saka painge paine vamwe varwere avo vainge varipo, vakabva vazotengeserwa bhande reumwewo murume uyo ainge achitozvipengera. Akabva akururwa bhande rake murume uya, ndikabva ndazopiwa bhande riya. Mukoma ndakabva ndazopa sekuru mari iyo yavainge vapa murwere uya. Ndikabva ndanzi chibata bhande iri. Ndakangoti ndichinobatiswa bhande riya pamusoro pegomo mukoma pakangonzwikwa chakaputika. Then ivo sekuru vakabva vatanga kuseka zvavo. Vainge vakanongedzera, vakatendeka bvumo ravo kugomo ikoko vakaseka. But pavakazodzokera mumatare, ivo vainge vachifamba nenhende shure vachiita sekunge vainge vachivhundutsira icho chainge chirimo mugomo imomo chaida kuburuka. Ndokubva tazodzokera zvedu mumatare. Takati tadzokera mumatare, sekuru vaya vakabva vazotanga kundiitira mhiko, but sekuru havana kundiudza kuti mhiko idzo dzacho dzavainge vandiitira dzinokonzeresa kuti mukadzi wose uyo wandinenge ndarara naye ange achizotanga kumera awo avanoti mafibroids. Ndakadzoka kuno mukoma ndakafara. Vakangonditi paunosvika wenera ikoko unofanira kuti unge uchisangana pabonde nemukadzi. Ndikati aiwa zvakanaka sekuru, nekuti kuJoni ndagara ndatova naye. Vakanditi kwete ndiri kuti
unofanira kusangana nebenzi munhu anenge achipenga. Mukoma ndakazoti ndadzoka kuno ndakambeya nedhorobha reJoburg mukoma ndichitsvaka benzi rekuti ndinge ndichirara naro. Ndakati ndazoona benzi rainge riri rega riri munhukadzi, ndikabva ndangoribata benzi riya ndikabva ndazosangana naro. Ndichibva ikoko ndainge ndakanzi nasekuru uyu mudzimai wangu uyu muSouth African wandainge ndava kugara naye ndaifanira kuti ndinge ndichisangana naye, but ndisina kugeza tsvina iyo yandainge ndatorawo musikarudzi yebenzi riya, mafluids aya nemadischarge ndakangozvisiya zviripo, zvekare neurume huya hwandainge ndaburitsa ndakangozvisiyawo zviripo. Then ndikabva ndazoenda ndikabva ndazonosangana naye mudzimai wangu uyu, but ndiye akazotanga, but akabva azotanga kurwara. Ndingangoti ndiye wandakatanga kuona kuti ndainge ndatokanganisika. Akangotanga kungorwara pose paanenge ari kumaperiods, aiti pose paanenge ari kumaperiods aitanga kurwara achiti ndiri kunzwa chibereko changu chiri kurwadza. Dzimwe nguva aitoti ndinonzwa zvinhu zvinenge zvichitamba mudumbu mangu umu, izvo ainge ari mafibroids awo ainge achitomera muchibereko make zvekare nekunze kwechibereko. The more yandairamba ndichingoita bonde naye, the more yaairamba achingokuvara. Takazoti taenda kwaGaino, munhu ainge atoshata mukoma, ainge aine mafibroids ndokubva azoitwa operation, but mafibroids acho aingoramba achingomera kuzonosvika ndichizomuramba. Zvino mukoma ndakazongoramba ndichingoita zvinhu izvi, nanhasi uno ndinoramba ndichiita zvinhu izvi. Handizvifarire zvandiri kuita, but ndinoona sekunge ndo zvinotobloka mweya wemudzimai wangu kuti mweya wake usazouya uchindirova kana kundikanganisira chiraramo changu. Ndanzwa navo ava vasikana ava vekumusha, worst of all kana vakatonzwa kutoti ndine mapepa emunhu anenge ava kutozviudza kuti saka munhu uyo ndikachata naye zvanguwo zvinenge zvatova bhoo, but ndinorwadziwa mukoma pose pandinorara navo vana ava vekumusha, vachifungidzira kuti pandiri pane chiraramo, but chavasingazivi ndechekuti ndinenge ndichitova tapurira chirwere chemafibroids. Hanzi mandiri musikarudzi yangu mune mbeu yawo mafibroids, uyo wandarara naye pasina dziviriro. Mbeu iyoyo inobva yanodzvarwa muchibereko chake zvekuti mafibroids acho anonetsa kuti ange achizopera. Kana rikachekwa apa rinobva ratubukira nechepapapa kusvika munhu achizotonobviswa chibereko chacho chose. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu apa vari kuti hanzi usiku ndinotomuka ndotoenda ndinopindira mwana wehanzvadzi yangu, but hanzi ndinomupindira nemubobobo. Hanzi ndinongokaruka ndamuka kudai ndakashama ndototanga kutofamba ndotoenda murumu umo munorara mwana wasisi totorarana. Iye anenge achingoita kunge munhu ari kurota. Hanzi nayewo mwana uyu atova nechirwere chemafibroids apa asati atombosvika kana 18 years. Zvakangoma hazvo vedu we.